Aiwa, mhuri yeZimbabwe, newspaper reAfrica Beauty or Ruined razonyatsoexposa kuti aiwa maskeleton walks anenge achiitwa neZANU-PF aiwa hapana kwavari kuenda nekuti hapana zvavanopromisa zvinokama up true. Aiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim New Live YTS. Saka ndopandokuti kana usati wasubscribe chibva wasubscribe wolike utina on the bell icon kuti muchiona maupdates atinokupa pano paZim New Live YTS. Saka tiri kuona newspaper reAfrica Beauty or Ruined rava rasvika ndobva rabudisa chokwadi chese rikati ZANU-PF yeDivision 2020 in 1999 when nothing happened by 2020. They started chasing Vision 2030. This end of December, ZANU-PF said Mnangagwa would assume the Sadc Chairmanship on January 1. Today, they are saying it's not January 1, but mid-August. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kuona kuti kunyangwe vari muAfrica nyangwe maAfrican countries tikaona kuti nyangwe news dzakubuda munewspaper reAfrica ndotonoziva kuti newspaper reAfrica Beauty or Ruined newspaper riri recognized newspaper hombe munyika mucontinent yeAfrica. Saka ndopatiri kuona kuti aiwa vakubudisa pachina kuti aiwa Mnangagwa anenge achimbopromisa vanhu ZANU-PF inenge ichimbopromisa vanhu